Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint Rose zita rangu. Ndida kuti nditaurewo pamusoro pe zvakaitika mazuva akapera, zvakaitika kuti Japraiser akaenda kunobata maoko kunhamo dzevaviri vaiva vakaita tsaona kuCanada uko kwaakanga aenda kualbum launch, anditi kuendawo kwaakanga achilaunchawo album rake rinonzi Ndini Mukudzei mwedzi wakapera uyo. Chinova chinhu chakarwadza, chakatishungurudza tese senyika. Zvikuru sei zvakarwadza nekuti vana ava vakanga vachienda kuti vaendewo kunofara, vachifarawo na their favorite artist, anditi so kune vasingazive vakanga vari vakashaika patsaona iri vaviri, anditi musikana ndiye ari kunyanyotrenda zvake anonzi iye anotida Kim Maziriri. Vakanga vari vese zvakare nemuchinda anonzi iye Edmo Mafuwe, anditi vana ava vanorwadza, zvinorwadza, zvinoshungurudza nekuda kwekuti vakanga vane potential yekuenda kure noupenyu, vakanga vane potential yekuita zvinhu zvikuru muupenyu, asi musiki vakatonga zvavo zvina kuzomira sekutasira kwakanga kuchiita kunyangwe hama neshamwari nevabereki, anditi ndichida kudzoka zvakare kuti aiwa nematambudziko nekuda kwechiitiko chakadai ndoiziva kuti ivanga rakatosara mumwoyo yehama neshamwari vakanga vachivaziva, vakanga vanawo padhuze, chivanga chakatosara kuti vanawo vakanga vaendawo diaspora kuti vanogadzira upenyu, but hazvina kuzopera sokudaro, zvakazopera nenzira inorwadza. Zvakare umwe munhu ari kushungurudzika zvakanyanya ndiye Mukudzei mukombe trade name rake anonzi Japraiser. Japraiser sepakuti akanga aendawo kunofadza maZimbabweans, ochimuka makuseni achinzwa kuti pane vamwe vasina kutosvika kwamakanga muchiridza, vakanga vachitodhiraivha kuti vauye kuzokuonai, kuzofara pamwe chete nemi pamatickets vakanga vatotenga kuti vange vari vanosapotawo zvakare JP. Achinzwa izvi kunyange kusvika pari nhasi haana kugadzikana. Chinhu chiri kumurwadza, chinhu chichagara chiri mumwoyo make, chivanga chaachagara nacho upenyu hwese, chekuti pane vana vakafa aenda kuCanada kuti anoridza, vana vachizama kuuya kuzonzwa kuti muimbi wavo vanofarira akanga abvawo kuno kumusha achienda kunoridza ikoko, pamwe ndomukana wakanga watowana wekuti vange vari vanoona Japraiser, vakazoshaika vasati vasvika panzvimbo iyi. Aiwa, ndichiti kuna Mukudzei simba moyo, dambudziko rakatokuwira, dambudziko rakatowira tese semaZimbabweans, chinhu chinorwadza, chinoshungurudza, asi kwatori kutoti utongosimba moyo. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinowanikwa asi zvatisingatarisire zvachese kuti zvinge zviri zvinowanikwa, asi kana zvichinge zvatoya sokudai tine totongozvisa muna Mwari kuti Mwari ange ari anokusimbisa, ange ari anoita kuti unge uri unosimbawo pahana mukuziva kuti mafans ako ndio family yako zvakare, nekuti ndo vanosapota basa rako iwe pamwe chete navanobata nawo. Aiwa, ndo zvandangondiwewo zotaurawo, kuzongosimbisana pamwe nehama dzakarasikirwa neupenyu hwevana hwevadikani vavo. Mwari wekudenga vange vari vanongoti nyaradza munguva dzakadai. Ndoiziva kuti funeral inotanga panguva yakaita seino, yekuchaziva kuti mafoni numbers avo nyange tikanyora hapana chapindura, kunyangwe tikadii hatichakwanisa kutaura navo. Mwari wekudenga vange vari vanotinyaradza panguva dzakadai. Aiwa, ndo video randangondozoitawo sasekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle, Uncle Saint ndiro zita rangu. For now ndichiti it's much love and God bless.